tomurumbiza Singapeli Mama baba mude mfaro Singapeli Tomuna mata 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 Hey Yahweh Hey Yahweh Hey Yahweh
wacu. Haleluya. Ngatishike patinorumbidza Mwari. Haleluya. Ngavarumbidzwe, ngavarumbidzwe, Mambo Jesu, ngavarumbidzwe, haleluya, amchichipa akazivira, haleluya, ngavarumbidzwe.
basa alamatwe Jehova wakaita basa pamuchinji kwa mwana pamuchinji kwa ndoa tagawana upendo tinotenda madekwana alo Jehova tinosimuta sitale nulosa usiri muchinji kwa manero anotikadai tisirika asi tinotenda madekwana ano nenyasha zemushinjikwa madekwana ano Jehova ngavasimudzirwe vakarangarira munhu akaita seni newe madekwana ano kutifira pamuchinjikwa kuti neropa raJesu tidzikirirwe zvivi uye nemavanga ake tiponeswe madekwana ano mwedu inokukudzai Mwari madekwana ano mwedu izere nekutenda ndinoti makaita basa Mwari nokutirangarira makaita henyu Jehova nekurwadziwa nekuda kwenyu iyemi makarwadziwa kuti tiikirwe rukare madekwana ano zita renyu ngarisimudzirwe zita renyu ngarinamatswe mugere pachigaro madekwana ano zita renyu ngariongwe mushene nokutenda iyemi mune mavanga akaponesa vazhinji vedu vari pano nokutenda iyemi mune ropa rakaerera pamuchinjikwa ndinotenda madekwana ano nekuti hakuna mumwe angagona kutirangarira kunze kwenyu Jehova madero ano ngavanamatswe Mwari madekwana ano ngavasimudzirwe muzita nemuropa ramambo Jesu mazita enyu Jehova nokutendai mwanakomana waMwari madekwana ano muzita ramambo Jesu. Father, we thank you, we worship you. Hallelujah. Hallelujah. Moyo wangu unomuponesi ndakasunungurwa sununguriwa ndinani isuticha kamchira mweya utsene ndoda muya muri wangu ndakatengwa neropa raishe tava wedu chose koni chakamchira tsitsi waukunda moyo wangu kwazo titamika yamutsene ndoda
mugere pachigaro chenyasha. Iyemi Mwari vanoziva kusasimba kwedu manheru ano. Jehovha, tinotya kurasika, asi imi Mwari ndimi simba redu uye nerutiziro rwedu manheru ano. Mweya Mutsvene, tauya kuzosangana nemi muchinda werugare. Tauya Mwari nemwoyo yedu manheru ano, sanganai nesu. Mweya Mutsvene, sezvatauya Mwari tinozvininipisa nevo nyasha dzenyu pamusoro poupenyu hwedu Mwari. Tinonamata manheru ano nezita raJesu neropa raJesu. Zita raJesu neropa raJesu neropa raJesu Kalvari. Mweya Mutsvene waMwari, toinzvimbo yenyu paupenyu hwedu Mwari. Tainge tisiri zvino asi Mwari munotidzenga. Ropa rinodzura uye rinoshamisa. Manheru ano tinokutendai. We worship your God. We give you glory, we give you honor. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Munoziva domboita chimwe chinhu chakasiyana nemazuva ese. Praise and worship pairi kunogara pasi, hatisi kuiomberera, asi tiri kuimba zvinyoronyoro pasina madrums, uchiteerera masoko aya kuti ini ndoda Mwari mununuri wangu, hapana mumwe. Hanzi Mwari mununuri wangu. Anditya, saka praise and worship tichiitenda chinogara pasi, zvinyoronyoro mumwe nemumwe achiimba. Ini ndoda Mwari muyamuri, muri wangu, ndakatengwa neropa raIshe, ndava wake chose. Thank you so much. You know the reason I became so emotional. Revival. Did you hear the declarations yakaitwa pano on Sunday? Uriwega umbozviita izvozvo. Honestly, paunobuda mumba mako uchifamba, hauzive kuti ndiana chakumisa, hauzive kuti uri kusvika here uri live. But nachiona tumwe tumadhenzi twanoitwa soka kuti nditi muri kufara here. Let me take this opportunity to thank the body yaita kuti ndimire pazuva rekutanga ranhasi. Mumwe nemumwe ingonzwa kugamuchirwa kwakasiyana muzita raJesu. Amen. Ngatingoomberai zvakasarudzika tichitenda bhodhi rakatirongera chirongwa chakadai. Vanhu vaMwari, ingonzwa kuti inini ndatosvika nditori mugiya number 5. I'm cruising kubvira nhasi richataurwa kusvika paSunday. Ngarichinje upenyu hwangu. This woman must change. Saka iwe ingozvitaurira kuti this person must change. Amen. Right. Timhorese bhodhi rese muzita raJesu. Amen. Timhorese bhodhi rana amai nevaleaders ese newese auya muno muzita raJesu. Amen. Let us greet our teenagers who took the time during the midweek to leave the TV and come and worship the Lord because they know what they are planting in their future. In Jesus' name, amen. And then those little sweet people, the Sunday school, the true and honest members of the church, they speak it as it is. Let's greet Sunday school, Msara Jesu. Amen. Inzwai vibe yatona kan. Ngatwa mrese futhi Sunday school. Amen. Wow. Inini ndoda kungomhoresa. Anditi pa Sundays tinomhoresa vadikani vedu.
ari kubasa. Hi George, but ndoda kumhoresa vari muno izvozvi. Ndine vana vangu vabvuma kuuya neni. Mwanasikana wangu kuzivaishe Kandiyero naKomborerai. I am so proud of you, my children, and I hope the word is going to work in your lives. In Jesus' name, amen. Again, sire nguwa kuna mfundisi ndoda kunzwa soko. Vozomhoresa pane mamwe matimu. Hallelujah. Vakafara chete, hallelujah. Amen. Imbogarai pasi zvishoma. Hallelujah. Amen. Ukuthi maikandero ari kufungei, but imi mese hamusi honest. Kusiya kweSunday school chete. Tiri kududzira ore vatitagira naye. The only true and honest members are at the back. In the front, handisi kuti kunei. Asi yo ichokwadi. Those guys, they tell you the truth, ne? Whether you like it or not. Hallelujah. Vakafara chete kurevival vangani. Ndiri kuona kuti vazhinji vachada kuzoti muvaudze kuti kwakamira sei. Muchingopedza service vaudzei kuti kwanga kwakamira sei. Handizvere. Regai ndigamuchire mufundisi Ncube naamai mufundisi Ncube nababa vari pakati pedu pamwe chete namai Sanudhi muzita raJesu. Hallelujah. Ngovafarirai. Mwari vedu vakatinakira. Nhasi tiri kuteerera pamwe chete neSunday school. You guys, you are honest. Just be honest and close your mouth, ne? During the service. Hallelujah. Hallelujah. Today, Nancy, we want to swim in Gatino. Take away in the Gatino. And I was going to say, is he also now be like Mama now? Kumba kwenye eno pese ndiani. Wane wana anozikana wanzuka kumukakumbira hakurumidzi kurelease ano skaifa. Hallelujah. Pane vari kusiya zvatafambira. Ndamboona pakanyorwa kunzi revival day 1. To revive kumutsa changa chiripo asi chinenge chichingosimudzirwa kuti pamaakuenda kuChristmas apa muende muri right. Andireka vauya kurevival chete maoko mudenga yaka. Hallelujah. Pane zvinhu 2 zvandakabata muchechi: fasting nerevival. Take my notes pazvinhu izvi. Patinoenda kugomo nepanoitwa revival, pane chimwe chinhu chaunofanira kuchitaura kuti ichi chakachinja nguva yerevival, ichi chakachinja kugomo, ichi chakachinja kuMonday prayer. Amen and amen. Anditi saka hanzi revival, kingdom power. Handisini mushumiri saka ndiri kutraya kuva blind, kurega kufunga kuti kingdom zvinorevei uye kurega kufunga kuti power zvinorevei. Ndimbodudzirirwavo. Kumbonzwawo richidudzirwa nevamwe. Hamusi kuona ndakatopfeka hangu zviri right. As a passenger also. Zvakatinakira. I know kuti Tuesday vanhu vari munzira vari kuuya. Don't worry, patinozokwana 7:15 mune mazara kuti meku. Vanhu vari kuuya vari kubva kumabasa. Vamwe vari kutomhanya, vamwe vari kubva kutaxi. Kuno munhu wokuti asati afara kana mabhenji asati azara, chimbotambira iwewe vamwe vachisvika. Hapana chinhu chakanaka sekuzoudza munhu kuti pamamusati masvika tine zvimwe zvatatora. Hallelujah. Vakafara chete, hallelujah. Unoona izwi rangu rakadzikama ndera MC, harisi ndere mubatsiri, harisi remushumiri nhasi. Ndakatomirirawo kuzonzwa kuti kingdom power zvinorevei. Isusu vafundisi kati achiparidzirai gore rese apa ndauda kumboparidzirwawo. Handizvere? Tigamuchire baba namai Masuka vadeputies timbovafarirawo muzita raJesu. Hallelujah. Nevakomana vemagitari. Mukuona kuti ina akagadzira musoro wake zvakanaka. Hamusi kuonawo? Kukura handiri. Ndikuita kuti mumwe munhu ambonyevenuka. Nhasi taitirwa zvakanaka zvakare. Tine mushumiri achazotishumira tese tichiteerera.
advantage iripo ndekuti pamwe anenge asingatombozivi nyaya dzako, anenge achingopfuurawo nepaanofanira kupfuura napo naye. Tifarire baba namai mufundisi Tashu, timbovafarira muzita raJesu. Tese tinovaziva, takambovaona before. Vasingazivi vabatsireiwo. Kuchikoro kunobatsiranwa kungoona kuti uyu akoniwa uyu, momubatsira naye. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka, vari pakati pedu zvakare. Baba namai mufundisi Tashu, regai ndirege kutora nguva yakareba ndichikutaurirai nyaya. Timbonzwa kuti vabva kuHarare vanoti kudii, vaisimbobva nepaRusape vachidimbudzira nepaRusape, nhasi vadimbudzira vachibva kuDZ. Handisi kuti DZ zvinorevei, kuti Donald and Zakaria here kana kuti chii? Kana kuti Diana and Zakaria antombozivi. Ndoangoziva kuti vadimbudzira vachibva nekuDZ. Tivafarire vachiuya kuzotora podium ino. Ngativaombererei maoko munhu waMwari naMwari wake muzita raJesu. Hallelujah. Tinotenda, tinogona kuramba tichiomberera muprofita wenzvimbo ino, kuvaomberera maoko tichitora nzvimbo dzedu dzekugara, Mwari achitiitira zvakanaka pazuva ranhasi. Regai nditore mukana uno wamanheru ano kuremekedza the visionary, bishop of the house, baba Bishop Jiriji pamwe chete naamai. Ndinokuremekedzai munhu waMwari, ndinokuremekedzai. Mwari aramba achikuitirai zvakanaka. Once again tiombere maoko tichiremekedza baba vedu, Mwari achitiitira zvakanaka. Ini ndinodzidza zvakawanda kubva kwavari. Dzimwe nguva handizotaura kuti apo ndadzidza, asi vanozongoona kuti mukomana ane zvaakadzidza. Ndibatsire manheru ano kuremekedza church board pano, baba deputy pamwe chete nevatungamiriri vese. Inzwai kuitirwa zvakanaka. Ndibatsirei kuvaremekedza muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda. Chingondi gamuchirirawo munhu ari padhuze newe. Iti Mwari akuitire zvakanaka. Mwari akukomborere. Kana tiri kuZimbabwe ndinowanzoti piwa namba yake iko cash munhu ari padhuze newe, umuisire something. Nokuti rudo murayiro waMwari haungogari nemunhu ka usina chauri kuita kwaari. Chitomuudza kuti kugara padhuze newe dzinotori nyasha dzaMwari. Otherwise da asiri Mwari asina kugara padhuze newe. Mwari okudenga akuitire zvakanaka manerano. Ndiri kutenda panguva ino, ndoda kutenda Mwari wakatipawo mukana kuti muranda waMwari pakuva nechiroto cherevival ino, Mwari avapewo zita redu kuti tiuyewo kuzoshumira pa theme yedu yatinayo revival, kingdom power. Handitika inoratidza kuti iri too practical than theoretical. Inoratidza kuti ine zvinhu zvemweya zvakawanda zvichaitika pakati pedu. Ndoda kugara ndakupromisa kuti Mwari haasi musaru wavanhu, ane zvinhu zvakawanda zvaachaita pakati pedu, uye Mwari achasurprise even iwewo pawakagara ipapo. Mwari achakuitira zvausina kubvira wakaronga, kuti Mwari uyu anogona kukuitira. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Ndifarira dzimai vangu vandakafamba navo nekamukomana kedu ka number 3 kanonzi Agabash. Saka tiri vatatu kudaro tinotenda kuti Mwari achatiitira zvakanaka. Takagamuchirwa zvakanakisa kwazvo. Kana paine nzvimbo yandinonzwa kusununguka kugara, kana ndikauya kuno kumba kwenyu, ndinonyatsonzwa kuitirwa zvakanaka sterek kudarika kugara kuhotera. Ndinonzwa ndine nokuti ndine zvimwe zvandenge ndichikopa nekuitirwa zvakanaka. Mwari akuitire zvakanaka. God bless you. Let us quickly go to the book of the Lord. Tiende. Got theme scripture yedu Exodus chapter number 3 verse number 2. 1 Samuel chapter number 3 verse number 3. Luke 5 verse 5. Ishaite zvaanoda nesu. Good. Then the angel of the Lord, ndinotenderwa hangu kuverenga. Ndinotenda. Ndezvokupota uchibvunza.
Then the angel of the Lord appeared to him in a flame of fire within a bush. As Moses looked, he saw that the bush was on fire, but was not consumed. 1 Samuel chapter number 3, verse number 3. Before the lamp of God had gone out, Samuel was lying down in the tabernacle of the Lord, where the ark of God was located. Can you go to verse number 28? Verse number 28. Hadabash tebelekedes. Verse number 28, same chapter. Aina verse number 28. The last verse. Go to the last verse, ipapo. Last verse. Chapter number 3, verse yekupedzisira. The Lord continued to appear in Shiloh, because there he revealed himself to Samuel by his word. Our last reading, 1 Samuel chapter number 7, verse number 3. Maraganaka. Samuel told them, if you are returning to the Lord with all your heart, get rid of the foreign gods and the Ashtoreths that are among you. Dedicate yourselves to the Lord and worship only him. Then he will rescue you from the hand of the Philistines. Luke chapter number 5, verse number 5. May the Almighty God bless the reading of his word in Jesus' mighty name. Amen. Tinotenda. Bamkuru ndachingokumbirawo bishop. Sorry. Ndakachikumbira ngoti nyaya da kuparidza nongoda ngoti ndine kasongo kanondiitira zvakanaka kuma crusade kwandinoenda, kanondipa mukana kuti ndipinde mucorridor randoda kupinda ndichiparidza, kanoti ariko munyaradzi Jesu, just 2 minutes ndiwane kushumira Mwari apindire pakati pedu. Musoro shoko nongoti kingdom, the voice of God in his kingdom power. Inzwi ra Mwari musimba rake, inzwi ra Mwari musimba rake, ariko munyaradzi Jesu, ariko munyaradzi Jesu. Ridzai ma instruments, ariko munyaradzi Jesu, ariko munyaradzi, ariko munyaradzi, ariko munyaradzi, ariko munyaradzi, omwoyo watende tende wokuna baba, nati mwoyo watende tende wokuna baba, motenda ni kwandi, ariko munyaradzi, ariko munyaradzi, ariko munyaradzi, omwoyo watende tende
Thank you so much. God bless you. Thank you so much. Kingdom power zvinoreva simba raMwari muumambo hwake. Simba raMwari muumambo hwake. Simba raMwari muumambo hwake. Umambo haugona kuva umambo kana husina simba. Bible nobva rati the kingdom of God is not only in words but in the demonstration of power. Kureva kuti umambo hwaMwari ukashaya simba hahusi umambo. Word rekuti power, it is the ability to change things, the force that causes things to change, the force that causes things to change. That force we call it power. Saka kana takuita nyaya dzekunamata kunofana kuva nesimba rinoenda kundoshandura zvinhu kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. And when two forces meet, another power must submit. Paumambo hwaMwari, if you don't have power, you are likely to be overpowered. And if you don't sacrifice, you are likely to be sacrificed. Unogona kurarama wakadzanywa, ugova mudzvanyirirwi, ugorarama panyika ine independence, iwe usina kusunungurwa. Rugare kuno anotenda. Rugare kuno anotenda. Now, maneri ano ndichatsanangura pamusoro penzwi raMwari. Bhuku randaverenga kuna Exodus chapter number 3 verse number 2 inotaura pamusoro pemurume wakashedzwa naMwari kuti auye panyika yaIsraeri, panyika yaEgypt, auye kuzosunungura vanhu, nokuti nyaya dzavanhu dzinofanirwa kudzirwa navamwe vanhu. Kusunungurwa kwavanhu kunofamba kuri mune vamwe vanhu. Kudzikinurwa kwevanhu, Mwari unoshandisa vanhu kudzikinura vanhu, uye Mwari anoshandisa vanhu kurangarira vanhu. Kana kuine kumutswa kwavakafa, vakafa vanomutswa navapenyu, vari vanhu vanoshandiswa naMwari kurangarira vamwe vanhu. Kureva kuti paupenyu hwako kune vamwe vanhu vanofana kutumwa naMwari kuzorangarira upenyu hwako. Haugone kubva one place uchifamba from one level to another level. Unogona kundopinda mune imwe level wapinzwa navanhu. Ndine vanhu here panapa, ndine vanhu here panapa. Mwari ngaakumutsirewo vanotumwa kwauri kuzokutora from one point to another point, vachishandiswa nesimba raMwari kuti upenyu hwako uendeke. Ndipe amen iri nani maneri ano. Mwari aona vanhu vadzvanyirirwa for quite a long time. Tine inzwi richaburuka pakati pedu pane nchiparidza. Vanhu vadzvanyirirwa for quite a long time. Ndobva Mwari raise a man called Moses. Ndobva vati Moses ndobva abva kumba kwaFarao, ndirege kuramba ndiri kubackground, ndobva amboenda kunogara kunyika yevaMidian, ndobva anogara pamba pemumwe murume, agara ipapo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti rimwe ramazuva ariko ikoko aenda kunofudza makwai. Bhaibheri shoko raMwari rinoti akasangana negwenzi rakanga richipfuta moto. That's the power of God. Zvekunamata zvinoda kupota zvine moto mukati. Ukashaya moto unoroyeka, ukashaya moto unodzingwa basa, ukashaya moto unokuvadzwa, ukashaya moto unofa nguva yako isati yakwana. Kune vanhu vanobva panyika nguva isati yakwana, nekuda kwavanhu vanoshereketa panyika ino, but vanobaba nanamai kune simba rinorwisana nesimba rovakaipa. Hakuna chasatani chinokunda chaMwari kana tikatenda zvakanaka. ChaMwari chinokunda chenyika ino. Ndobva anzi naMwari Moses achiona gwenzi richibvira. First time munyika yaIsraeri kuti gwenzi rinobvira munhu achifudza makwai. Mwari ngaakuitire zvaasina kuitira vamwe vanhu. Ndinoda kuti Mwari akuitire zvaasina kuitira mbuya vako, akuitire zvaasina kuitira madzikoma ako, akuitire zvaasina kuita vamwe vanhu vakambogara muSouth Africa. Hazvina kuvabhadhara vabva kwavakabva kwaMurambinda muzarabani chegutuguruve, hazvina kuvabhadhara, but Mwari ngaakubhadhare. Ngaarege kukusiya wakadaro pasina kuyambuka vamwe, iwe yambuka.
Mwari vamuti vari mumoto imomo, Moses, ndoda kuti iwewe uende kundobvisa vanhu muutapwa hwaFarao. Farao uyu watodhonza achiti vanhu ava unoziva kuti ukajaira situation yako unopedzisira wakuononge ndeyako. Ukagara muproblem unopedzisira wakutononge ikarekta yako. Kune vanhu vakabhilivha vakagarisa munhamo zvokuti kumubvisa munhamo unoita kunge womubvisira senemu yake. Haadine nhamo yake, even achibuditsa mari yeoffering anosarudza mari isingaiti kuti aite imwe mari iri nani. Anomeka sure kuti Mwari anomupa mari yekuti kana Mwari akamutarisa anofanira kumupa mari yerudzi irworo. Saka kune mhepo dzinoti kana dzakabata vanhu zvinotora nyasha kuti varegedzwe. Ndine vanhu here manherana. Mwari une tsika yekutarisa vanhu vakabatwa kuti vabude mune zvakavabata. Nokuti Mwari haade kuti vanhu varambe vakabatwa iye Mwari aripo. Chatinonamatira ndechekuti Mwari anofanira kuti akaona vakabatwa vanofanira kuregedzwa vaende to another level yeupenyu muzita raJesu Kristu. Haleluya. Ndoya ndiri kutenda manheru ano kuti kune mumwe munhu atariswa naMwari pano anofanirwa kuti abatwe naMwari ararame another kind of life. Hakuna problem iri permanent. Problem inogona kuramba iri permanent kana Mwari asati auya. Mwari akangouya chete, hakuna situation iri permanent. Even HIV, AIDS kana cancer, hakuna chirwere chiri permanent. Chinongova permanent chete kana Mwari asati ashanya panyaya iyi. Ndinoda kuti Mwari ashanye panyaya dzako, ashanye pamhuri yako, ashanye pabasa rako, ashanye paupenyu hwako. Hapana pasingabudike, pese panobudika. Ndakambo apply munda ndobva ndaushaya, ndobva ndaona kuti zvekuapply auwani nekuti zvinotoda chizivano kuti uwani. But unogona kundoenda kwamunotambira kunyika dzemweya wondokumbira ikoko. Kana wanyimwa nevanopanana chienda undokumbirawo kwenyu. Kwenyu kune department rinokumbirwa zvinhu vanhu vachipiwa. Kuya kunonzi naMatthew, ask and it shall be given unto Matthew 7 verse 7. Kweduwo tinokumbira tichipiwa. Kana ikoko mukatinyima tinondokumbira uko, kwatakumbira uko kunovamanikidzira kutipa. Nzira dzedu handi nzira dzaMwari. Rugare kuna anotenda. Saka ndokubva ndanamata, ndopinda mugomo, ndokunamata, ndokutsanya, ndokunamata. Ndokushanyirwa nemumwe munhu achirwara. Ndobva ndamunamatira ndobva apora. Paakapora akati, baba, ndikunzwa ndofanira kutengesera something. Ndinoda kuti ndikutengeserei munda une mapepa. Munda une mapepa. Ndikati nezvo kanzi hapana munhu pamota yamadhe. Ndobva tatongoti deal closed. Munda wangu unoita 10,000 but tinogona ngowirirana mukangondipa zvobva zvatopera. Apa uchiti kutoutsvaga nemota yacho auwani. But panapa manje pandanokumbira kuna Mwari uko kunokonzeresa kuti nearwara azive kokunonamatirirwa. Mweya unotuma arwara kuenda kumunhu ane chinhu chacho. Iwe une munda wangu kana warwara chienda kumunhu anokunamatira nenyaya yemunda uyu wawinawo. Unoita sewafambira nyaya dzeurwere izvo, nyaya yemunda yawauya wakabereka nokuti mweya ane chinhu chaari kutuma. Mwari anogona kukufambisa, unogona kufambira dzimwe nyaya, kuine dzimwe nyaya dzinotevera ari kufambira dzimwe nyaya. Ndoda kuti madekanana yaMwari akonzerese zvimwe zvinhu zvisina kuitirwa vamwe vanhu. Mwari uyu anoronga-ronga. Uori chaiwo, uori hwemweya huriko. Uori hwemweya chaiwo huriko. Kune favor yekuti munhu anonhongwa ari pfambi akagova mutungamiriri wenyu mese. Muine history yekuhura kwake, mukopinda muhistory yekubata kwaMwari pamusoro pekuhura kwake akamboita. Varumana baba nana
mai haisati yapera. Kune dzimwe nyaya dzinogona kundotanga panoperera dzimwe. Itsika yaMwari kundovhomora vakarasika navanhu vanotarisirwa pasi kuti vave pari nani. Ari kufamba achiti denda noporeswa. But kudepartment ratakakumbira kune nyaya inoti kana angonamatirwa chete guta rakazara mafundisi, but mweya iwoyo unofanira kumusundira kwandiri. Mweya iwoyo unofanira kumeka sure kuti vamwe vese haaendi kwavari, unofanira kuuya kwandiri. Ndobva mweya wamunzvengesa. Ndinoti Mwari chese chine chekuita newewe, chirege kuenda panext door, chirege kuenda kune vamwe vanhu. Ingava motokari yako ngaisaita mistake kuenda kune vamwe vanhu, ingava imba yako ngaisaende kune vamwe vanhu, ingava marriage yako ngaisaende kune vamwe vanhu. Chese chako ngachiuye kwauri. Ndosaka dhedhi Bhaibheri richiti the steps of the righteous are ordered by God. Mwari anoti tsikapo, turn left, turn right, achiitira kuti zvinhu zvako zvibatane. Ndinoda kuti Mweya Mutsvene abatanidze zvinhu zvako. Kana zvisati zvabatana, gore ngarirege kupera. Zvinhu zvako zvisati zvabatana, gore ngarirege kutanga. Zvinhu zvako zvisati zvabatana, mutendere manerano abatanidze zvinhu zvako. Mutendere manerano abatanidze nyaya dzako. Unoona patinenge tichiparidza vatumwa vanenge vachitora package yezvinhu vachiendesa kuvanhu vari kuzvitenda. Ukauya kuchechi be spiritual sensitive, nokuti wainga zvemweya. Zvino mweya akakunongedzera ukaramba kufamba, unotsvaka mumwe haaregedze kuzadzisa zvaainga, nokuti iwe hauna kuzvigamuchira. Nokuti kune mutumwa waMwari wakadeclare Elijah akati mangwana ndiElisha, mangwana nenguva inoi upfu unenge uripo pagedhi reSamaria, but the congregation haina kugamuchira, haitende zvemadeclarations. Asi Mwari akati kunyange vasingazvitende, ndobva mweya watarisa munharaunda ndokona varume vana vane maperembudzi vakagara kunze kwamasuo, but they are within the sphere of influence of this word of the Lord. Mweya ndobva wandobata varume after the declaration. Varume vanoti kana tikagara pano tinofa, kana tikapinda kuvarume vari muguta tinofa, tadi kuenda kuvavengi vane order yakadeclarewa nezuro. Ndobva mweya watanga kufamba nevane maperembudzi, varidzi vedeclaration vakasabenefita. Ndodambudziko rinoitika rekuti vatende vanogara navo vanozogona kutadza kubenefita kudarika vaenzi. Anomwe amabhera angu, baba testimony kupiwa nemurume yakanyanyisa. Munhu angaite dzimba 1 month, but unenge uchifamba neniso uchibata mabhaibheri uchifamba neni, but hausi kubata zvinhu zvemweya, uri kubata mabhaibheri. Wapedza kubata mabhaibheri, bata zvinhu zvemweya. Mabhaibheri wakabata, kana chechi yapera ndodzokera nawo kumba kwangu. Ukabata bhaibheri ndomeka sure ndodzoka naro kumba, but ukasabata chemweya wakuwara. Pakunamata kwako ndoda kuti ubate chemweya. Kunyange vanhu vakaimba tsvaga chinhu chemweya, wauya kuchechi tsvaga chemweya. Kingdom power vachifamba varume vemaperembudzi, maimfundisi vachifamba havana kumborota kuti mangwana mari tinenge taane mari. And they didn't know kuti nguva yemari yakwana. They didn't even have a dream inechekuita nemari. Ndobva vatanga kufamba. Be spiritual sensitive. You don't go the wrong direction. When you approach the gates, you cannot find anything. But when you approach the camp of the enemy, money shall come to you. Ndokuita vanhu, my God, ndoparidza ri panapa. Pano pakareruka nekuda kwomuranda waMwari. Pane kwekuti ukaenda, unototi Mwari ndibatsire. Unosenza mweya uripo uri panapa uyu wakanakisa. Ndine vanhu vari panapa. Vanhu vari kuuya kuzorwa apa Benhadhadhi akomba guta, vanhu vari kudya matoto enjiva, but kunze kweguta kwaane mari, pane upfu hwakatsetseka, but they are content, they are still satisfied nekudya matoto enjiva kusvika pakuramba chiprofita vachitenda chematosi. Kunze kwanaka, but hapana ari kuona kuti kwanaka. Vanodongorera kunze havana capacity yekudongorera.
kusaenda kwako kunza zvire kuti kunza hakuna kumira zvakanaka. Uye zviri kunze hazvigone kuuya mukati kusvika vari mukati vaenda kunze. Ndo murayiro uripo. Zvino vari mukati vari kuti hatiende, nevari kunze vanoti hatipindi kusvika vari mukati vabuda. Unogona kundorebesa nyaya dzako nenyaya yereasoning. Kana takurizina nekuevaluata, ngatizive pekuperera, tipe mweya pekutangira. Ari panoperera pfungwa dzavanhu kufunga, Mwari ndo paanotangira. Uroti kana dzisina kupera Mwari hauyi. Makuda kuti auye pererwai. Mukaona kumba kwenyu muchiri kugona kuronga, muri pari nana, hamusi kusadya Mwari. Nokuti Mwari haazoda kunzi apa ndakagona kuronga. Aiwa, Mwari kana akuita zvinhu zvakahade munhu padhuze, haatomboda pfungwa dzako idzo. Padzinoperera Mwari ndo paanotangira kufunga. Ukaona zisati dzapera hausati wamushedza. Kumushedza Mwari kupererwa nokufunga. Paunoti hatichaziva zvokuita, iye anobva auya nezvekuita. Paunoti hatichaziva kwokuenda, iye anobva auya nepekuenda. Ndinotsvaka vanhu vanoti ngandipererwe, ndikurumbidza kupinda muzvinhu zvemweya. Ukanonoka kupererwa, iye unononoka kupindira. Nokuti kune vanhu vakawanda vari pano vari kufunga zvakawanda pamusoro peminamato yavakaita kare. Nokuti naivo havana kuisubmita kuti yakuna Mwari ichiri kwavari. Iro Bhaibheri chiti uyai nemitoro yenyu muture kwandiri, but vanhu vari kuenda vachinoratidza Mwari mitoro vachidzoka nayo. Unomunzwa achitaura achiti musoro iwoyu ndagara nawo, ukati ka unozonyarara kana waita kafa izvi. Saka atojaira, akatopinda training yedambudziko rake, kubata kwaro nokuenda kwaro, watove nemanotsi. Mwari apindire pakadaro vana baba nana mai. Kana takuda zvemweya ngatiitei setisingarizine. Kana takuita zvemweya ngatiregei kufunganya stereke. Kana takuita zvemweya ngatibatei pasimba remweya. Adzimai angu pawakazvitakura vane nhumbu yekamwana. Tina chiremba uye aisi tibatsira kurapa gogowe, mwana weshangano. Mukadzi wake akabata pamuviri, ndobva atangira ava kuzvara. Iye ndobva atenda kuti mukadzi wake anobatsirwa zvakanaka. Inini aada kundisaidzira kwavo kudzidzo dzavo. Asi ini ndakanga ndine power rinogara muvanhu. Kana motsvaka simba musaritsvaka kudenga, munototsvaka kuna anaro kare. Kune power rokuti kunyange ukanamata ukaita 40 days 40 nights hauri wane, you don't deserve it. Iwe unoita zvokutopiwa une vanazvo, iwe hauna capacity yekupiwa direct. Kana ukatsanya ukachema ukaita sei, kune corridor rokuti hauri pinde, rotomboda munhu akarwara kana munhu akaoperatwa, iwe hauna kana operation, hauna kana territorial spirit yawakarwa nayo. Urikuda, my God. Hey, you want to defeat this Goliath, my brother. You want to defeat this Goliath, it demands munhu akauraya bere, akauraya shumba, yaakabvarura. Ndiye anogona kurwisa murume uyu. Otherwise you spend 40 days 40 nights muine mbiri yekuti tiri kuhondo, but pasina chabuda kuhondo dzacho. Nyaya haisi yekupinda muhondo, nyaya ndeyekuti munogarireiko muri muhondo. Saka kune zvinhu zvokuti kana usina mari chaiyo imwe haidi kunamatirwa, kungowirirana neanayo anokubatsira pakuishaya. Ukatamba nemunhu ane mafoni 4 uri padhuze nekuwana imwe chete pamafoni ake. Wazoti papa mukazora perfume, uyu akazora iri akaspraya iri very strong. Vari kumashure vanongoti vanhu vari pamberi papa vakaoma. Panga paine quality, colors. Izvo munhu one wagovera vamwe kuti vapinde muassociation yezvinhu zvavasina kuuya vakazora. Ziva pekutambira zvibhadhare pakurarama panyika. Rega kuzungaira. Pane vanhu vokuti haudi kutomboswera kutsvaga mukomana kuwirirana navanhu ivavo 2 minutes vanenge vakulinga kudaro. Nokuti kwavanogara ndoko unotambira vakomana vacho. Zvino ivo baba vako vanenge vakakuchengeta mujuraho.
vachikuchengeta sezvinonzi ndo vachakuroora. Kana muvharira vana mumajuraho hamusirimi kuvaona nekuvayemura hazvibhadhari. Chandirai ndiparidze pano. Vaona mwana wangu akachena, mwana wangu akachena, uchimuvharira regetsa mwana afambe-fambe, musiye aende kuyuthi, rega ajoine kwaya. Zvekugara ukamuvharira gedhi unomudzivisa kuroorwa kwake. Nekuti vanoroora havatsvaki mweya, vanotsvaka fesi yemunhu. Zvino fesi kana yakavanzwa. Ndine vanhu here pano? Ndoparidza here pano? Ndoparidza here pano? Ndobva ndati kuna chiremba mukadzi wake zvikanzi, baba, I don't want my wife to be operated. Because kwandamuendesa vari kutaura kuti mwana akakurisa, saka vada kuto-operata. Baba, I don't want. Ndikati, you don't want. If you don't want your wife to be operated, follow the voice. Handidi kuenda kugomo kuti ndinzwe Mwari. Pane level nokuti time yacho yegomo panenge pasina. Pauchaenda kugomo pauno usati wasvika unonzwa kuti munhu atooperated. Hapana time yacho. Ndine vanhu here pana. Ndakubva ndangotaura ndika dzima phone kana uchida kuti mukadzi wako abatsirwe zvakanaka. Hani ndiona approva. Iwe dzima phone. 5 hours dzima phone. Pakati it's okay, ndakati chidzima for 2 hours because waterera. But dai angada kuresista ndati chidzima for 2 days. Munyika dzemweya you operate under instruction. Haungoiti zvaunoda matirati vhange. Haisese mugidhoka. Unototungamirwa nevawakapiwa kuti vakutungamire. Otherwise you fail. Ndine vanhu here pana? Ndobva adzima ndakati unongotarisawo mumwe kana 2 dzapera wofona. Ndobva azondifonera after 2 hours zvikanzi baba toda kudza Mwari sister vauya zvakanaka. Wangu akuda kubatsirwa manje. Iye ndiye chiremba wangu. Ndaendeswa kwaari. Ndikanzi baba taita challenge. Ndikati yei uyai kuno. Ndikati handisi kuyeko. Ndikanzi you know baba these things zvoda kukosheswa. Zvodaita sei? Ko iwepo wakandudza yakwe. Ndozvatakaendera kuchikoro. Ndozvakaenda ari kukanganwa manje. Ndozvakaendera kuchikoro. Ko ini handina kuzviendera kuchikoro here. Kune chikoro chemweya chatinodhira nezvinhu zvenyu. Ndobva ndamuti ayewa anzwa ndakuaoperata bhosi hamusina mvura mudumbu whatever. So we have to operate. Ndikati shamari nyarara handiitirwe izvozvozvo. Operatwe. Full stop. Zvikanzi we're not that. Aiwa kana ndinika. Ko mwana wacho ndiwakwe. Ndati. When you believe God, you need to be radical. Kana watenda chinhu chinenge kuti unotenda uine plan B. Tenda plan A iyoyo. Bvuma kuti munogari karega kurarama uri on your marks. Gara wakazvizwa ndakatoya kuzogara muimba yaJehovha. Mazuva nemazuva handina kuya kuzomhanya muimba yaJehovha. Rugare kuna unotenda. Ndakati iwe shamari don't worry. Enda kumba kwako. Tinotaura time in 3 hours tichataura. And after 3 hours ndiye futi nyakundifona ndatozobatwa kunzi vabatsirwa zvakanaka. Ndikati zvikanzi but mudhara makaoma. Handina kuoma. Ndakapfava. Iwe ndiwo wakaoma. Chatiri kuita pachete kundotsvaga maths munyika dzemweya kuti iyi inopera sei nekuti hakuna chinoramba musimba raMwari. Dai mama karizina musiri panapa. Hapauye nereasoning panapa. Enda pauye nekuti mune mari. Kune vanhu vane mari dzakawanda kudarika dzinyu idzi. Asi havana kutomboita pfumo. Ende kunyange dai akanga akaita haipauya. But kune makoridho anopindwa anopiwa vanhu access yezvinhu zvichigonyimwa vamwe vanhu. Ndosaka wakaona kuti uye wemaperembudzi namanu vamwe vaitogeza nemaronda avo nemhezi havana kupora. But uyu ari kuita zvimweyo unotopora maperembudzi mumvura imo ichirambira vamwe ichiporesa vamwe. Ndoda kuti usense nguva yako yekurangarirwa kuti Mwari uyu ane program newe. Yaanoti for I know the plans that I have for you. Rega kurarama wakapererwa. Ane program newe Mwari uyu.
voice rakauya kuna Moses. Moses, enda undosunungura vanhu. Zvakanzi baba Farao ariko aite ndiwo ndakatotiza izvo muri kutoona kuno kumbudzi kuno. Inyaya dzemuchinda yeye. Zvikanzi naMwari isu kana takushanyira unoenda kumachinda akakudzingirira. Havana chavachagona kukuita kana isu tikashanya. Same company yakakurambira mabenefits inokubenefita. Ndine vanhu here munama. Nekuti munyika dzemweya 6 anogona kungomuka ari 9. Kana eo kundoita 7. Uyeye anogona kundoita W. Hakuna zvinoramba kana 9 chacho anogona kungomuka ari 6. Hakuna chinoramba kuna Mwari uyu. Ndine vanhu here panapa. Mapostori amen. Ndinoda kuti Mwari atibatsire tisense zvinhu zvemweya. Destiny yako iri mumweya. Ukasapinda mumweya una chaunowana asi tenda musimba remweya. Enda kuna Farao. Enda kuna Farao. Ndokwa ndakatotiza. Ndinotori ne court case yemunhu wandakauraya. Ende nditori munhu ari wanted. Foto rangu riri kutendera kuti this man anenge amuwana. Tiri kumupa mombe 7. Maprovinsi ese vanhu vari kutofamba nefoto. Dai ari mazuano status yese yanga ina Moses kana maona munhu ndioneiwo. Mukamona ari paari ndioneiwo. Ndiye munhu ari kunzi naMwari enda kumunhu ari kukutsvaga. Hamusi kuona kuti zvane spiritual madness. Muri kundituma kumunhu ari kunditsvaga. Enda because Farao waitsvaga Moses kuti auraye Moses. Asi Mwari vari kutuma Moses kuna Farao anofana kuuraya Moses. Vana zvetamwe zvikanzi chienda zvikanzi ndikwanise kuenda. Zvikanzi aiwa uchiita uri kutya zvikanzi muchinda yeye ane n'anga. Ane n'anga dzake dzokuti anogona kundonitumira n'anga so ikatondipedzera n'anga dzake dzinopedza madhiri ese masports. Pane vanhu kuti ukatarisa sonozoti uyu power haana but anotemba n'anga yake. So ndiraperero ndakaenda kune imwe imba kuChegutu ndakanzi uyai kuno. Taenda ikoko. Meni yakarova pamba. Aina payakakuwadza ikarova vakomana 4 vanga vachivaka imba. Vanga vatogara havo vachiti kwakunaya. Ndobva yauraya 1. Ndobva yasiya 2 vakabva vafenda. Bazi. Uri kuona kuti kune masimba so. Izvo zvinenge wakagara so hauziwo zvauri kurongerwa. Izvo pamwe kune muvengi wako unogona ngwasara ne 4 minutes. Apo vanene maplans a 2027. Ndosaka Bhaibheri rakazonyora rikati no weapon formed against you shall prosper because vanhu vanoronga vanogadzira. Isaiah anobva ati ngavaronge zvavanoronga kuronga kwavo kuchava pasina. Ngavagare matare zvavanogara vachagarira pasina. Ndinopecha manerana kuti kana paine akakurongera zvakaipa akazvirongera pasina. Kana paine dare rinorwa newe richarwa pasina. Bible ndobva rati kingdom power ndobva rati Moses unei mumaoko because uri kutya Mwari bva aona mageme enyoka aruko because Moses akambogara kumba kwaFarao ende n'anga dzaFarao dzichitoita mageme enyoka. Moses achitoona kuti you play with these guys you go. Ndopa ari kunzora iwe unei mumaoko zvikanzi aiwa inini ndine chimbo zvikanzi kandawo chimbo yako pasi. Vakanda vaita nyoka. Moses bata nyoka. Bata muswe. Auda utizo kanzi bata. Ndobva bata. Kingdom power. Ai, Mwari ndomuda mani. Power. Chikwambo chokumusha kwenyu chinofana kufira muhari iyoyo. Pane vanhu vanofana kurasikirwa nenyoka dzavo nekuda kwepresence yako iyoyo. Waunonamata Mwari uyu ane simba tinokubvisa parosta ravanhu vanofana kufa gore rinori. Ramba uchirarama, urambe uchirarama. Ndobva vakanda vaita nyoka bata vabata muswe vawaita yaita chimbo. Hapana prayer baba kuti zvino ndakurayira kuti matumbu enyoka adzokere kuita chimbo nemoyo wenyoka. Ganda renyoka ngarite dehwe rechimbo. Ngobata muswe kudai so vanyangu ya chimbo.
aiwa ndiye watiri kunamata nhasi, ndiye watiri kunamata nhasi. Ndoipendesa muromo chembere rikukuroya iyoyo. Ndovakuwadza varoyi vako havana simba. Kana vaine nharo ngavakutevere manherano vafire ipapo. You touch me by mistake, you die by correction. Suffer not a witch to live. Ndine vanhu here pana rega ungongwenda uchita mstiwi yebhebhi kurumbidza kukura udye mabhonzo. Rega kuramba uri kumukaka kurumbidza kukura. Rega kutya matambudziko kurumbidza kukura. Urwe hondo dzako. Kune vafana vanofana kudzikinura madzibaba avo vakasanamata mhuri inoparara. Unonyatsotazamba munyatsotokupera panapa. You are there to stop every satanic nonsense. Ndobva azomira netsvimbo yake. Zvanzora imbo isa tsvimbo pasaji. Isa ruoko rwako momwe. Ndobva isa momwe. Vanzi buritsa, vaburitsa. Vaona ruoko rune maperembudzi. Hamaronda. Gane maperembudzi vanzi dzosera momwe, vadzosera. Zvikanzi buritsa, vaburitsa, vaona kuti hapana maperembudzi. Ndobva atozodisava kuti homwe yake chaichai inogona kutoita zvemaperembudzi. Kuita homwe inogadzira maperembudzi. Igoti kana uchibuda unobuda nawo. Asi ukadzosera ukabuditsa anosara futi mo. Ndosaka Miriamu paakaseka achiti warorei mukadziyo maperembudzi anga atoripo padhuze kudhara. Vatorowa nawo. Kugumbukira munhu kuti arorei mukadziye izvo munhu wacho wauri kugumbukira ane mweya wemaperembudzi pamusoro pevanomunetsa. Kana tichiti tine faith inomuvha makomo, kureva kuti tine faith futi inogadzira makomo. Ndine vanhu here panapa. There is nothing too hard for the Lord. Hapana chakaoma kuna Mwari. Ndoda kuti kutenda kwako manherano kuti kuna Mwari wedu hapana. Ndimu unogara naba Tencent kunokwana kuti hapana zvaunondiita. Kunga ndidi. Hapana. Kundwanika mudhara yake kanoti hapana zvamunondiita. Daichirangaridzwa naBishop kuti Bishop mazera edu aya tikange tati kurei. Mwana weyouth akati baba topedzerana siyana naye. Because sadza charora vanodya richaenderana nerataku Jesu. Unorohwa kunyange waingo nevakoromera ako kudhara. Mazuwano ka chingotarisa usiyane nazvo. Unorohwa wantasa. Vavana vane manotsi mazuwano zvane technologies. Kurohwa kwacho kwane manotsi mukati kune chikoro kwanzi siki kudai unofunga kuti chikuya paziso zichikuya pambabvu. Ndinoti Mwari akubatsire, Mwari akurangarire. You need to think about the kingdom power. Umambo hwaMwari hukundikane, usatya yewa. Mwari wako achaona yekutamba panyaya idzi. Kana zvarema Mwari achaona yekutamba panyaya idzi. Ndati kana zvarema Mwari wako achaona yekutamba panyaya dzinonetsa. Ndobvanzi kana zvadai so. Aiwa Farao ndomuendera. Achienda kuna Farao baba, waitemba power. Kune hondo dzaunoziwana zoti kana usina power suduruka. Temba power. Avo vakamugamuchira akavapa simba, haana kuvapa shuga. Wakavapa simba rekunzi vana vaMwari, kureva kuti vasina simba havasi. Ini personally handiende kuchechi kusina power. Handidyire uroyi kunyara. Zvokonazvo uyati kutiche, Mwari akazotsika mvura akazodai. Hana akabata mimba akazozvara tifambe nerugare. Aiwa mudhara. Tikunamata nevanhu vane madatya mudzimba. Vane machura mudzimba. Vamwe vanofamba vakabereka madzvinyu vatiri kushanda navo. Vamwe ndokuti vakakunokora tsoka inomuka yakabhenda zvayakagadzirwa. Unotaura zvokuti famba wakadaro. Kune vanhu vanochengeta zvibereko zvavanhu. Unotaura kuti famba wakadaro. Kune vanhu vanogadzira maaccidents vachida ropa. Unotaura kuti handifambe takadaro. Zvakanakira power ndo haugona kupfeka kuti unaro iwe usina. Rinozongokupuruvhira kuti hauna. Varume, tikashaya simba hapana kwatiri kuenda.
ipo panapa kutonakirwa namamaika izesa ikadzimwako munotanga kuti tuzu panapa kuti power raenda to amplified this voice. I'm speaking less but output yakakurisa nekuda kwepower. Tsvaga power, usatsvaka zvakawanda, tsvaga power. Ukashaya simba uri pama1 unogarirwa wakarara. Dyiswa chikafu chausina kubika, hauna kuisa order iyoyo mumba kwenyu, hamuna kubika mazai. 2 weeks musingabike mazai but unorowe dyiswa mazai usinobika. Usikwese kuda kutokumbira nemvura yekunwa nemvura yekunwa. Baba tikanamata ngatidzidze kuti back to the center. Hatanamata back to the center. Kandanamata back to the center. Kandanamata back to the center. Ndikangonyumwa kuti musoro yausuzeka back to the center. Kana ukanditumira chirwere chegumbo back to the center. Kana ukanditumira chemudumbu back to the center. Kana ukabata mwana wangu back to the center. Kana ukabata imba yangu back to the center. Kana ukabata murume wangu back to the center. Kana ukabata mari yangu back to the center. Kana ukabata pastor wangu back to the center. Power. Because the kingdom of God is not only in words. We are in a generation of power. Living without power is an error. Kunyango kaita nharo zvekuti ndakakurira kumusha uchiramba uine kambudzi akaite copy and paste. Kune meeting yekuti nevanoda kukupa tender ukaburitsa mhando yefoni so buritsa kambudzi vanoti tozogona next week. Ndikadzidziswa nomumwe munhu aitoti baba kune mameeting yekuti kana uchienda hauna benzi unofana kutozvininipisa wokumbira anayo woenda kuti ungogamuchirika mauya nei tauya nemutupo uyu wopinda wogara pa unoremekedzwa kwete kuti unoremekedzwa nechawauya nacho. Ukangoenda ipapo ndauya just I have got the ideas. No, your ideas need a backup somewhere. Mota iyoyo haina zvainotaura asi inotaura zvakawanda kudarika iwo. Ndine vanhu ukati hauna basa nezvakawanda uchafamba usinopfeka ukatoya uchechi usinopfeka nokuti hauna basa nezvakawanda. Uye Mwari haana basa nemunhu asina zvinhu. Halo. Kana usina chinhu haubatsire mukingdom yaMwari. Haubatsire kati kada crusade haugona kutipa mota, haugona kutipa mari yefuel, unenge utori load. Ndokuparidza ndobva kuti ndobva dzora sekwa. Iro basa redu charo rechifundisi. Kana usina chinhu haunyatsogamuchirika zvako. Hauteererwe haunyatsogamuchirika. Hanokutarisa soprofeti kuti unei. Wakaseta sei. Kune imwe nzvimbo ndakanyatsona kuti ndatiri kufundisa kumaruzevha bva ndasvika bva ndanyatsona kuti panapa handisi kugamuchirika ndauya nekombi. Bva ndasvika unoparidza ndauya nekombi ndasiyiwa pepe wakakambira wakomana ndobva ndapinda muchechi memwe bva ndanyatsona vanhu vese dzinotiudza chidzi. Ndobva ndatanga kutoti kuti nditovagona kuvaudza zvimwe zvakamboitwa naMwari. Ndobva ndaudzwa kuti rimwe zuva Mwari akandishandisa kumutsa munhu akafa. Rimwe zuva tine rimwe pane rimwe ndadobuditsawo CV yangu. Ndakubuditsa CV yezvishandwa. Kandaudza kuti rimwe zuva tiri muchechi tina vamatekwe munhu angasi Mwari akandishandisa ndikanamatira munhu angasingaoni akaona. Rimwe zuva pane mukadzi anganetsika nembereko takanamata naye akaita mwana. Zita remwana ndikamutumidza zita rangu kuti kindness. Ndakuvataura ndakazoona vanhu vakusununguka manje kuti ndikati hande tionesane zvishandwa. But mupfungwa dzavo munenge muchiti kana zvichidaro Mwari wacho achikuitisa zvese unodi kukuitisawo motokari. Ida vasina tsitsi nekufamba kwako, vasina tsitsi nekufamba. Zvaanokuda anokunyimirewo motokari.
anokunyimirewo pekugara, anongokupa izvozvo zvokumutsa vakafa nechi, asi haana basa nazvo kuti mwana wako anodzidza kupi. Ina handitende kuna Mwari anopfekedza vanhu zvigamba achiti ndo Mwari. Mwari haapfekedzi vanhu zvigamba. Anototi, ladies and gentlemen, I wish above all things that you may prosper and be in good health. Woti ukasabudirira hauna utano, ngosanganisa maonyeni nematimati, makutorova. Monday to Sunday, una musi unodya nyama, inde unoreurura zvitadzo zvako. It's not safe. Ndoparidza remanherana. Body isina balanced diet ine kanhuhwiro kainoita. Kune dikita revarombo. Roti rikaerera rinosvibisa hembe. Kingdom power, if you don't desire to prosper, you won't prosper. We marukata unabasa nayo haimbofa yakwauri nokuti wakaishauta. Sambofa wakataura kuti ndabasa nemari zvemari zvanyanya, haimbofa yakanyanya kuuya kwauri. Ukanzwa ichinyanya kutaurwa ita yes, mazuva ano ndokufamba mweya manjuku. Nokuti chinonyanya kutaurwa ndo chinoitika. Iwo wanu ukazonzi Stera wakati present se, ukadi kudaira pasina sarako. Iyo mari ikasataurwa inoti present. Rutsvaka munhu anoti Mwari ngaandibatsire, zvaunotiza zvezvia ukawana simba zvinokutiza. Manhero anonoda kuti Mwari akupe mweya unoita kuti zvinhu izvozvo zvinokunetsa nezvinobata pfuma yako zvinofanira kutiza upenyu hwako iwo. Mwari ngaandibatsire, Mwari ngaatibatsire. Kana usina dominion, usina power, you are useless. Pane vanhu kuti vana vake haadenwe kuti mwana anogona kurowa, but mhando yababa inozikanwa kuti baba wacho akazviziva tinorikitwa teshe. Kudhara kusakubvako waiti ukatsikwa, waenda kubhora, ndaitambira division 2, ukatsikwa ukaona kamufana kakutsika usakasiyana nako kari kutemba vakomana vakatuma, ukakarovaka unozorowa nevakawanda. Ingoti mfana kana pana akutuma katisadaro muningina ngatungoona bhora. Ndine vanhu here pana. Iwe ita uchitemba power raMwari wako. Power raMwari wako akatanga basa mauri, akatendeka kuripedzisa. Haasi Mwari anosiyira basa parod, haasi Mwari anotisiya chisakadzwa nemwerima. Uyu watinotenda anotirwira, anotirwira. Kingdom power. Ndobva vauya vana vaFarao vasvika pepe zvikanzi naMozisi, Farao ndatumwa kwauri naMwari kuti vanhu ava uregedze vaende, ini ndichivatungamirira. Ipapo kune kumadhara tunendebvu tumwe twasara nemazino 1 mukanwa, kari kuudzwa kuti mudhara neudhara hwako iwo pano ndo pane power rekutungamirira. Iwe huya kumashure seTera. Pakutungamirira kwangu ini ndiri gonyeti, ndinodhonza trera, kana isingaite yaponja vhiri ndinokochonora ndodhonza imwe. Uri kunzwa zvandiri kutaura? Rugare kuna anotenda. Murubata zvandiri kutaura. As long uina Moses, definitely you go there. Auende paRed Sea uri wega. Ndobva asvika vakanda. Vasvika zvipapa zvikanzi n'anga dzangu yaipana vadzauya zvikanzi imbokanda ifie mukomana muitire grade 1 muitire maABCD. Ndobva vakomana vatanga kuti A E I O U, ndobva vati 1 tsvimbo, ndobva tovhuru vaita nyoka. Mukomana akazorora akachiona kuti type E inorowa netype yangu iri mumaoko yangu, asandairegedzera, but type yandakaona kwandakaona gwenzi richipfuta, type yacho yenyoka yakabuda ipapo nedzandiri kuona idzi. Aiwa, pedzai kukanda varume, pedzai. Ipapo achinzwa seinotamba-tamba so iri muruoko, seinozvimbisa dumbu akaibata muruoko so ati pedzai kukanda. Ndobva wechi2 akanda, bva wechi3 akanda. Mapedza here ndo type dzacho dzenyoka dzinobuda patsvimbo dzakareso.
ndo maperero akoma zvikanzi tapedza wanzi chiregai tikuitire kwatabva kupane zvimwe zvatiri kuitawo tanga tiri kuitawo mapractice iwaya ndobva aregedzayo yake ndobva yasimuka ndobva yabata 1 by 1 ichimonera ichimedza 1 minute yanga yapedza kumedza zvese ndobva yanyatso kuzvibalansisa ndobva yamira yakatarisa kuna Farao. Aiwa Mwari ndovadai Mwari kana zvibvira ndipewo yangu tsvimbo neta nyoka. Munovatendere baba vakai buditsa tsvimbo ikaita nyoka pano. Ayo zvinonetsa kashi. Unonamatira financial breakthrough ukamukamba mako muine card box yakazara ma 200 rands mabhanduru akapekwa unoishandisa ere mari. Unonamatira zvinhu zvamusati mane musana nazvo ani. Musatamba na Mwari uyiwana baba na mai. This God can provide. He can do it. Ndobva yamedza ndobva apedza vaibata nyoka ye ndobva aita tsvimbo zvikanzi Farao une chekutaura here. Zvikanzi vanhu ngavaende. Ndaimboimagina kuti dai akanga ine munhu akaita seni tsvimbo iyoyi. Ndainyadzoti handisida zvokunetsana nemi daro raFarao garai kumabhodhikadhi acho endai ukaita anenge ati pwe ita pwe uone ita pwe tuone ita pwe vakaibata zvangu yombochinja musoro chete. Farao regedza vanhu vaenda zvikanzi aiwa ngavaendawo. Uri kuona kuti pasina power hapana, you are useless. Uchinamata pano unoziva kuti rega kupedza mwedzi usina kunamatirwa nababa. Power riuye uchinamatirwa. Power unotoa tisi unotokupa iwo. Hatikuperese tongokupa mbichana dzimwe nguva tongokupa shoti. Hatikuperese usambofa wakanyeperwa. Nauzungaira zvokupa kusara ndisina. Aiwa ina handisi Jesu. Jesu ndiyakati simba rangu rapera. Kuti vanhu vari kuona wewe watachinamata vapedza simba rangu. Simba rangu rapedzwa. Ini ndinomeka sure kuti hariperi. Ngoti tsoti zvichienderana nenharo dzako nekundigamuchira kwaunoita ngoti Jehovha mama wanza aimbotsora muchana. Zvidzadzi ndigamuchire ngoti Jehovha Mwari batai zvigunwe chete. Batai. Komborai. Pamwe pacho utani maga unopedza 1 minute. Jehovha nezvese kunyangwe nambuya vake natete vake nasekuru vekuzaka vabatai vese sawana wamunosiya. Pamwe pacho Jehovha une zvekuita naye. Komborai. Zvichienderana nekugamuchira kwako. Nokuti Bhaibheri rinoti unogamuchira muprofita, unogamuchira nyasha. Kune nyasha dzekugamuchira. Saka ukagamuchira 2% unopiwa 2, achikunamatira kunongobuda 2%. Saka uchida zvemeni dzagodidzi. Ibva watoda nemoyo wako, don't pretend. Anointing inoverenga kudarika iwe. Inotoziva kuti apa shamara kugamuchirwa. Apa unogamuchirwa. Ndainamatira vamwe vana kuti vapasi. Asi pano mumwe murume anga asingatigamuchireso. Auyawo nevana vake papo. Jesu akatirega vadiki wauya kwandiri. Ndinoziva kuti mwana ndinomuda but pandakanamatira vese pandanda kuda kutaura zvema akawanda apa mai. Hata ngapasi. Ngapasi unopasa mwanangu. Unopasa. Baba wacho yes. Hata siyo ndiri kukonesa nemumoyo ndai ndiuri kuda kukonesa zvinhu zvemwana. Utoti ndinorayira mweya madzinza. Kutanga nemadzinza ari padhuze pake kuenda kumadzinza ari kure. Tokuti kana mwana une mwana iwewe baba wemwana watove mweya wemadzinza. Zokuti kana achinamata anoti madzibaba edu achisanganisira newewewe akadya magaka anovava vana vakabatwa neukuku achireva iwe. Dai Mwari atibatsira tanamata tichitsvaga power resimba raMwari.
vanotenda kuna Mwari vachaita mabasa makuru, vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva, vachabhuruka, vachamhanya, vasinganete. Usaore moyo, usaneta pakunamata kwako, rega kuodzwa moyo nevakaora moyo. Sabvume kuodzwa moyo nemunhu. Zvakatisanganisa panapa inhamo dzedu, zvakatinza kuchechi inhamo dzedu. Uya nedzake unedzake bvatasangana panapa. Kana ndauya kuchechi, I want my problems to be solved. Ini ndikaenda kuchechi ndotsvaka kubata kwaMwari, handitsvaki makomenzi avanhu, ndotsvaka kubata vanhu kwaMwari. Ndine vanhu here pana, Mweya Mutsvene ngaakudongorere nezita rako, aone zvekuita newe parevival inoyi. Pano parevival ino, piwa rimwe simba revival, kupiwa dzimwe nyasha dzawanga usina, nekupiwa rimwe simba rausingaupiwa usina, nekupiwa kumwe kutenda kwawakanga usina. Vesi yandapesa kuverenga inotiyo Samuel, during those days pakuzvarwa kwaSamuel, inzwi raMwari rakanga, it was rare kuti tive nevoice of God. Nokuti inzwi raMwari rinomirira simba raMwari. Bhaibheri shoko raMwari noti Mwari akauya nesimba akabata Samuel. Abata Samuel Mwari. Bhaibheri kuna chapter number 7 verse number 3 follows, inobva yati iro, pamazuva iwayo Mweya waMwari wakanga una Samuel, zvekuti vaFiristia havana kubvira vakakunda Israel pamazuva aSamuel. Kuvapo kwaSamuel kunodzivisa vaFiristia kuti vaite zvavanoda. Ndoda kuti Mwari akupe simba rinodzivisa vavengi vako. As long iwewe uripo, mhuri yako iri safe. Ndine vanhu here manerana. As long iwewe uripo, nyasha dzakaringana newe. As long iwewe uripo, warangarirwa, mhuri yako yarangarirwa. I want you to believe in the power of the Holy Ghost. Ndopa unonzwa Bhaibheri chiti, Pauro achiti, I want to know him. Ndinoda kumuziva nesimba rekumuka kuvakafa. I want to know him because of power. Unofana kutakura simba. Uchibuda muservice ino, unofana kuva nesimba. Ndati uchibuda muservice ino, unofana kwenda. Inini ana kuya kunoko kuzokufadzai. Ndauya kuzoita zvinhu zvemweya. Unofana kuwana simba rinokuchengeta kumba. Silva nendarama hatina, asi chatinacho tine power nezita raJesu. Mupower ratinaro, simuka ufambe uende. Ndobva ati kwanyano, ndobva afamba because of power. Simba takarishaya zvinhu zvako hazvifambi. Maneja wako ane nharo nevanhu vanokuitira utsinye kubasa, chavari kungoda chete ipower. Power. Zuva ravanoda kudzinga basa havarari. Pango yakamuka mudhara kachena, so siyana nemwana wangu. Shwa. Siyana nemwana. Kakaona kuti hasi kuziva zita, ndati siyana na Johnson. Ba. Mangwana uchisvika kubasa uchimhoresa, bosi makadi, anoda kutaura newe. Ko ndaita sei? Kwarowa munhu usiku. Ramana kana makuita nyaya dzemukomana, ini ndageza maoko ndabuda madziri. Ko imi mukabuda madziri, saka ndiana anopa final decision. Ameno itai ikoko, ini ndatobuda shamara ndiwazvona ndabuda mazviri. Izvo hausi kuziva kuti kwarowa munhu. Kwarowa munhu. Kune inonzi prayer, inonzi operation Jehovah rowai munhu. Mbondiroverai vanhu. Ndo inonzi naElisha. Vanhu vauya so vachida kumuita se, vachida kumukwadza nekumuuraya zvikanzi aiwaka. Musaita sesina power. Mwari imbondiroverai vanhu avo neupofu. Ndobvanzi vam. Prayer yacho haisi yekuti mutsimba, ndiroverei vanhu avo neupofu. Kukumbira upofu kurova vanhu. Bvanzi wa munhu wese ati weblind. Autotanga ndokumbira kutsvaka batsiro, kumbira kutsvaka batsiro. Kumbira kutsvaka batsiro. Batsiro. Ukauya uchida kundikwadza ndozvandokuita izvozvo. Kumbira kutsvaka batsiro. Uchatsvaka rubatsiro kubasa kwako, wotsvaka rubatsiro kwese kwaunoenda kwambuya wako nekungotsvaka rubatsiro. Power, Baba Masu. The same God we serve right now. Varume vakauya pagomo rakaita transfiguration Jesu, havasi varume veteaching. Pakauya varume vepower, Moses na Elijah. Uyu wenyoka akauya, kwete uyu wekuburutsa moto akauya akadya chikafu chemakunguo nenyama dzemakunguo.
iwewo gungu njiva chayo kwete gungu njiva chayo kakunzira nyama sausage unorova here havana musadode naMwari musingazozvikuriri munozozvikurira hezvo zvamuri kukumi munazvikurirezve onati yangu yekupedzisira kuchechi baba ndakati kune mumwe murume anga akatarwa miko dzerufu ndakati ndakupedza kuparidza ndakangoti ndipewo chimuti bva nangodhirowa seko ndikati uyo nemukadzi wako yemupindi ndobva vapinda vese ndakati iwe buda murume bva abuda mukadzi abva asara ndikati iwe mukadzi wasara chibuda nedirection isina kubuda nemurume wako ndobva abuda ndakati waramba kuva chirikadzi mu2 weeks dziri kuteera watoramba kuita chirikadzi saka ndobva aita accident mota beyond repair akazondipa ake pane vamwe vanhu vanozotaurwa navo naMwari kana vachinge vaita tsaona abva azoti ndikuda kupai motokari yaita accident wadi ungondipa isina kuita payaita manje mota inobva yatoita yenyu nongotora tingachadii aita accident vakuwara haana kufa vauya achudzwa nemwe hama yake zvikanzi you were supposed to be dead kune vanhu vandakatosangana navo ndatofambirawo dzanguwo asangana navo samwe haachataurika kuti kun'anga ndakasangana navo zvichitotaurwa zvichinzi mfana iyeye ada kuzviita ani dzinza medu mo ngaaendi panyika panapa pane vanhu vanodhisaidha vasara nembudzi 1 vanodhisaidha kusaidya vagoipa n'anga kukwadza upenyu humwe munhu unenge wakagara so uchiramba nedhora rako so but kune vanhu vanotobuditsa shamari dzakasimba vachitoti hakuna ngatorova pasi hasinoti arwari ngangorova pasi ngaende zvokuti anoenda sei basa rembudziyo but power resimba raMwari rakaramba ndichiparidza kudai so Mwari ngaatarise zvinoda kukumedza usabvuma kumedzwa mwana wamai power rinochengeta vanhu ripo panapa chanamata pano kuti tichengeteke tirwirwe kubva kumasimba ewakaipa the power of God kingdom power if you are powerful you dominate if you are not powerful you will be dominated ndoda kuti kubasa kwako utembe Mwari kumba kwako utembe Mwari vari munhu akakunyorera zvinhu zvinobhowa pastatus muratidze kuti gore rino muchazviona rega ungochichidzirwa wotoonda netumamezi taura kuti haasi tokumedzai muri wapenyu pawhatsapp chaipo tokumedzai ungonyorawo so kuti zvauri kundiita zvegore rino hamene ukaripedza hautauri zita unoziva kuti anotoiverenga chete zvauri kundiita gore rino hamene ukaripedza mazuva ako averengwa power mene teke ufasini munhu ari muchechi ari kutonzi kunzoko baba mayerwa mukatoonekwa makareruka izvo hapana kwawaenda asi kune vanokuendesa usina kuenda vakatokuisa pasikero ukatogoyerwa umambo ukatopiwa wamedzi iwe uripo zvakutoda vanoshanda ikoko kutsanangura zvaitika ikoko ndinoti Mwari akupe simba rechikurima neranaye ngatisumukei ndinoti tinamati kuti Mwari ndoda simba rechikuriri zvamakarangarira Moses nepower akakunda nepower hai ndo wakuda power ndowakuda power baba mwana wangu kutanga takanzi hatina kuenda kuscan kuona kuti mazuva akwana ndobva tasvika pachipatara aurambirwa baba unzi hatiti munhu haazvare pano kana asina kuenda kuscan ndakavaudza kuti inini ndinoita zvepower ndakatora perfume yangu yanga yandinayo ndikandiita ndonzani uye ndoita zvepa banangoti pfa ndamufirita mukadzi neperfume pfa ande ndobva ndavaudza kuti don't worry nothing will happen I just need 1 hour mwana anenge apo babai handipi zvikanzi pindai muno ndikati handipinde ndoita zvepower kuenda kumba kunorara bozondishedza kuzotora mwana wangu you need to act like a mad person iwo ndione nyaya dzako ndionofanira kuzova pataipi yemupendero wokubata rega kudzikama uine nyaya dzako bata
bata mpendero nguo, rega kuombera maoko ropa chibuda, enda undobata mpendero. Practice faith in action. Unoda kuti tishuke patinonamata kuti Mwari ndipei simba rechikuriri. Ngatinamate pamberi paMwari. Father, we thank you. Rabado shabalas. Raise your voice to the Almighty God. Mwari anzwa vesi atavhurisa ina Mwari. Mwari wanzwa kuparidza kwese kwandaita manera ana zvina Mwari mukati. Miko doste belita brother Edebosh. I need power talimondo mosikadash to deal with my enemies. Kalibra these brothers. Venoko doblida sida brother Edebosh Shabahas. Whatever they send, I send back to the sender. Paliko dosida brothers. Whatever they send, be it arrows, leba shida, mande sida brothers. Rekana masanda, mashika terebosh. Abano sede keda. Regede beshida brother Edebosh. Ripronos to balida, kado. Rega taga, shada kada. Rebe shekete shikada bahas. Rebrenas tigoshido riatarahas. I need power kado shaba. Reteke shika manda masata hado. Reteki amanda masanda kiebosh. I distract them, I destroy them, I annihilate them, I cancel. Leta bashika manda masata bahaso. Reketesh kelemene masata bosh. Mikozine naro, meya ine naro, masibane naro, mafosi zane naro. I destroy them, La bakata kata, leketeke shika basha, reketeke shata bosha, ibanda masando, ebeketa kito, ratasato, abarinda shata, ebendo kondos, regada bashado. Leketeke shikadabash, leketeke shikadabash, leketeke shikadabash, adakada. Show up my God and save me and my family. Letaka sheba, shabaratash, rekatabasha, repashakata, kabatumire savanoda, kabareverere, kabatukirire, azishande pandiri. I pray for power. Letakashaka. Show your power, Lord. Release your power. Namata. Raise your voice. Reach the climax of the voice in the name of Jesus. Shayakataba, Rakatabash. I cancel every affliction, every arrow, every power fighting my destiny. I destroy, be it a person, be it a creature, be it an animal. I destroy in the name of Jesus. Since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence. Only the violent shall take it by force. I take by force whatever belongs to me. I take by force whatever belongs to me in the name of Jesus. Amashanda mashike de beshida bahas. Rebashia manda masada. Redekina manda masidosh. Rapran hosotopia baladesa. Akadosha balita clado. Lidanista balakizo brothers. Nadika dizalatesh. Hatakina masanda mashigo. Likotos tamalia bas. Leketes teklida bladesta ba. Ripronos to godoshita bladesta. Nakito brodos teklista bladesta bash. Lebedesh. Show up my God. Lebedesh shada. Apanda masindondo. Yaba shadabo. Lebeshita brade edebush. In the name of Jesus. Ndinoda kuti ndi ngonamatira vana vachete nasu baba pana chinamata kune vanhu vane zvinhu zvinovanetsa mudumbu. You experience this satanic nonsense mudumbu mako munaita kunge munofamba zvinhu, something mysterious. Pananga ndichinamata ndaona munhu akabata mudumbu achiratidza kuti mudumbu make muri kumutambudza zvakanyanya. I want to pray for you and let it be the end today. Just those people, and then we close. Tinogona edu kugara pasi kune vamwe
Ushers, please come closer. I'll pray for you. Then we go. Ariko munyaradzi Jesu. Ariko munyaradzi Jesu. If you are to sing, Ariko munyaradzi Jesu. And then they will be healed right now. In the name of Jesus. Chakuna matrai pamuchetina bishop mwitiro zvakanaka. Negodo shibalekade sabash. Likados tabash. Sabah. The name of Jesus. Be free. Be free. Ariko, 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 ona moyo watendi, tende wokuna baba, ona moyo watendi, tende wokuna baba, ona nyarara. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Maiona kai power iyi. Uye urombo yandaigara chikutaurira iyi. Ekuti mari, muri. Kana usina mari power inonetsa. Plus ndii maiona ye spiritual corruption. Kwaniswa so. Kama kunokubira nyasha hamaita munhu waMwari nachitobata ipapa especially panyaya ye spiritual corruption now kungodyozva ndisina kufarira ungopatika ndapinda so kuna vamwe vanopinda vavhurirwa dhoka unongopatika vamodzi uri munhu ti handiri munhu but esiroko uchimira vanhu chamari pane zvaitwa namudhara nepavha yakatombozvitopa muchinjikwa ndisindatanga asi mufundisi pane ndoda kunamatira. Pane vanhu vakandidena 1 month ago. Munotsvaga nyoka yangu kuLufendale. Ndokuvimbisa. Nauro munoitsvaga kuLufendale. Pane vanhu vakandidena 1 month ago. Undituka pafoni. Munhu watsvagira wakobora. Kune vanaro simba racho. Bvunzai Professor Nyabadzava. Vakaenda kune imwe chechi vakanzwa dhimoni richinzi musadaro.
dhimoni richikumbirwa kunzi aiwa kani musadaro chitorwa richenwa naro pasaidi. But demonstration of power inoudza dhimoni kuti dzikama uri mweya wetsvina, nguva yekuenda yadi yakwana, kwete kurinyengerera. Asi chokwadi manzwa aitaura kuti nyasha kana usina usadzitsvage kumwe, kumbira nadzo, shandisa dziripo. Kana paina ane mafoni 4 iwe uri kure nekutenga, ana mufundisi famba naye. Even ukasapiwa but uchadairawo dzikaringa dzese ka1 unozongonzi chidaira iwe muaudzo ndiri busy, watombobatawo foni. Ukazonzika kuti unogona kudaira zvonzi chigara neiyi. Mainzwa yemafoni svikana uchitikana ndazova nemota famba nevanayo, vachazoita mudumbu rimwe zuva ukadhiraivha iwe license yako inayo. License unayo waita mudumbu, chimbondibatsirai mudumbu marwadzi, watodhiraivhawo. Sapa makaita mudumbu mayo pakadhiraivha zvakanaka steering, ndichapota ndichifamba nemi. Impartation yemota yatodi. Munhu waMwari nachidzidza. Pane 1 chete munhu waMwari chamandibatsira, chekuti nyoka yangu ndinayo but handisi kuitendera kuruma vanhu. Moses uri kuramba madhimoni andombodzinga apa, unofunga kuti ndezvekutamba. Madzingira andoaita ndogona kungoti ese andakadzinga Mwari ndakuatuma kuna ningi. Vakananga vachituka zvakanaka. Usadye zvinonaka wega muguta. Wanzwa zvandiri kutaura? Rega kudya zvinonaka wega muguta. Hande tinodaidza hama neshamwari vatasiya muti murume waruko. Ini ndakakuvimbisai ndikati kana ndakudaidza munhu ndinenge ndaona chimwe chinhu chiri kuseri kwezita iroro. Hatisi kutsvaga vafundisi vakauya vanobira vanhu mari dzavo, tiri kutsvaga vanhu vane zvamwari kuti vape vanhu zvamwari panguva yavanofanira kugamuchira zvamwari. Kana uchitenderana neni kaunonyatsoona kuti madudzirirwo anga achiita shoko iri haasi ekuverenga, zvine mweya mukati. Kune kwekuti Jona akamedza howe yanga iri hombe ine dumbu rakakura kumedza Jona. Aiwa, pane kududzirwa kwevhangeri kwekuti unyatsona kuti zveshuwa Mwari uripo. Even zvataurwa ndisikawirirana nazvo but Mwari uripo. Wanzwa zvandotera? Unyatsona kuti zvamwari zviripo mangwana. Don't be late. Endai munodaidza vamwe. Patichanosvika Thursday, Friday, Saturday taakuita deliverance, hausare wakadaro. Unenge waane power. Patiri kunopedza revival inoi, varoi pauri kufamba muna December vachanzwa nyoka yako inenge yaloaded. Pane vanhu vanofanira kumbochemetswa gore rino risati rapera. Ndine mumwe munhu here panapa? Iyo kingdom power inofanira kupfeka vamwe vanhu vambochema gore risati rapera, vazive kuti vakakubuditsira nyoka dzinomedzwa. Handiti ivo Faro ndio vakatanga. Munhu wese angokutanga ngatimedzi. Mfundisi musazorege kudeclare declaration iyoyo. Hamfaniri kudzokera kwaRarare kuti tunyoka twese turi kumera muupenyu hwedu ngatingotumedzai, tirege kunetsana natwo, hatidi kudzirowa. Aiwa, idzi dzafara hadzina kudzokera ka. Mozisi akatozofamba nadzo dziri mutsvimbo yake kwese kwaanoenda. Even kune tsvimbo yaMozisi nanhasi nenyoka dzafaro haana kuvadzosera. Kuti batibibisei vaKristu muchinzwira vanhu tsitsi. Vanhu vanokumarai Mwari ndokunamatirai kuti vavengi vangu vaite zvakanaka. Inini handimbokunyeperi, inini ukandimara inini ndonyatsonamata munamato wekuti Mwari uyu munhu sotai. Asi ukandiropafadzawo nemezha iyoyo, Mwari munhu uyu ngaakure. Manzwa iye ndaikutorerai kuti pane vana vamufundisi, pane vatendi, pane vanhu vangouyawo. Manzwa baba vachitaura kuti pamwe unoti nevazukuru, pamwe unongoti Mwari auyawo kuchechi. Zamuruzvo kuti zvinofamba muvafundisi. Uyai tipe offering. Kana waparidzirwa zvakadai unopawo offering. Mbotendawo Mwari uya ne offering. Praise and worship tichipa kunashe. Mwari wedu ndi Mwari wekupa hosana. Hallelujah. Mwari wedu hosana. Hallelujah. Mwari wedu hosana. Hallelujah. Mwari wedu hosana. Hallelujah. Toiba hosana. Toiba hosana.
kana topa Hosanna kana topa Hosanna toiba Hosanna toiba Hosanna toiba Hosanna toiba Hosanna Mwari wedu Hosanna Mwari wedu Hosanna toiba Hosanna toiba Hosanna toiba Hosanna toiba Hosanna kana topa Hosanna kana topa Hosanna toiba Hosanna toiba Hosanna toiba Hosanna toiba Hosanna Mwari wedu Hosanna Mwari wedu Hosanna pane munamato wandakaita musi weSunday uchiri kurarama kana usina kuunzwa enda pagroup unoteerera iwoyo ndori kushanda svondo rose munamato wandakaita musi weSunday wakaunzwa ndo uchiri kushanda nhasi unoshanda zvemangwana unoshanda zvekuswera mangwana kusanganisira paoffering kuti munhu waMwari anoita rewind the batteries anoita recharge the batteries nhasi hatisi kuvakwazisa mufundisi tichitobuda takuenda mangwana hatiwakwazisi Thursday hatiwakwazisi Friday Saturday Sunday tinenge tavepo kuzokukwazisai kuteera kuti tikurumidze kuenda tinodya tiende kubasa mangwana tigodzokazve rini mangwana nguva yedu tichibata handiti transport nezvimwe zvese program ino iri kurwanwa nechurch board regai ndivape nguva ini nevandauya navo nevafundisi baba navamufundisi Ncube pamwe chete namaisanuti tinogona kubuda vanawo ngava vana kunashe munobva mangonzwisisa kuti kunashe haasi kuzomirira chechi yese nekuti wauya naye vakudii wakuenda Mwari vachitiitira zvakanaka. Over to you baba Masuka kana mini admin isu tichienda